Mufaro kwamuri vanhu vaMwari. Ndine kanhau kadiki diki handida kuparidza zvishoma. Dai mainzwa kureva kwemudzimu unoera, upenyu hwenyu hwaiendeka. Mozisi mutsanga, makamuchengeta. Nesuwo Baba, tichengete. Nesuwo Baba, tichengete. Himeni. Munguva yakabarwa Mozisi, vana vacheche vaiurayiwa. Asi Mozisi akavanzwa mutsanga. Haana kungokuurayiwa. Zivai kuti chaichengetwa ibasa. Basa ranga richazobatwa naMozisi ndo rakaita kuti ararame. Basa rekuburitsa maIsraeri kubva muunhapwa kana akura mwana uyu. Ndo basa raichengetwa pana Mozisi. Mwari akachengeta Mozisi, asi vamwe vana vakasiyiwa vachifa. Chaichengetwa ibasa, chaichengetwa chipo. Chainzi kana akura mwana uyu, ndiye achayambutsa maIsraeri. Ndiye achava nechivindi chekurwa naFaro kusvika maIsraeri ayambuka. Chaichengetwa ibasa. Mozisi mutsanga, makamuchengeta. Nesuwo Baba, tichengete. Nesuwo Baba, tichengete. Himeni. Nemiwo mapostori, ivai nechivindi chekutsura vanorasa vanhu mumasangano. Chinamato chiri kutambwa nacho muripo. Paakuda nechivindi saMozisi. Akachengetwa nekuti ndiye anga aine basa rekupona kwevamwe. Ndosaka mwana uyu akararama. Zvino iwe mupostori, zvibvunze kuti uri mwana chete here kana kuti uri mwana ane basa. Nekuti chinochengetwa ibasa, vamwe vana vachifa. Kuparidza ibasa, kuimbira Mwari ibasa, usondosi ibasa, kuprofita ibasa, kubatsira vanotambura ibasa, kudzidzisa nyika kunamata ibasa, kuyambutsa muvakidzani wako aiwirwa nedambudziko ibasa. Ingave nzara, mupewo chekudya. Ungave urwere, mubatsire ararame. Unenge waita basa. Hazvinei kuti anonamata kana kuti haanamati. Zvibvunze wega kuti basa randiri kuitira Mwari nderei, nekuti chinochengetwa ibasa. Mozisi mutsanga, makamuchengeta. Nesuwo Baba, tichengete. Nesuwo Baba, tichengete. Himeni. Zvino iwe mupostori, zvibvunze kuti uri mwana chete here kana kuti uri mwana ane basa. Nekuti chinochengetwa ibasa, vamwe vana vachifa. Mozisi mutsanga, makamuchengeta. Nesuwo Baba, tichengete. Nesuwo Baba, tichengete. Himeni.